Chiko. Ndini nezvangu nditezo ndinozvijaira baiti. Zvii? Kana kanyi kwatinobva hatibvumidzwa kupfeka zvakadai. Iwe kuno kuHarare. Inzwa ka kuno kuHarare wazvinzwa. Ndozvinopfekwa kuno. Kufamba kwacho ndofamba sei? Baby inzo ndakangana phone. Alright, regai ndinofamba ndokumirira. Iripo. Ewa mapuwa handitakera ya mapuwa. Mama sikora seko mai. Wada kukanganisa kokora yangu. Kukanganisa kokora yangu kuti ndisapeta ichi. Chinyi chakandipfekera ichi? Chinyi? Kuita kumagahwera kane dzembudzi kudai. Ai. Ndini kumai. Kwete pamusha pangu, kwete pamusha pamera shumba. Kwete pamusha pamera shumba. Ndinajeti ndipfeke ichi. Sunga. Ndinoenda kudhorobha. Kudhorobha kundobatenyi kudhorobha. Kone mama Chiko chamukuta. Kupfeka here kwakaita. Ayodzisa izvi. Kupfeka. Naiwe Jason. Mukadzi wangu kauyu. Naiwe Jason. Aiwa munduti zvekuita mukadzi Naiwe wangu. Jason. Uyu mwana anondishurira. Handi baby zvako. Akaoneka iwe wakabva kumusha zuva rino. Akutopfeka mabhapa kudai. Mama. Wabva mutarisisa waera waona zvakaita kuma uko. Wabva mutarisisa zvakaita. Ine ndozvandiri kuda inini ndozvandiri kuda. Wamusha pangu here. Ende mundu akamshanyi. Dzokera undochinja. Chiko chamukuita mama imi. Ngatsoka ndochinja mwana. Dzokera undochinja. Alright mai. Tinochinjira chi ayo usaenda. Unokonoenda. Nai. Wakutondikanganisa. Uri kundipedza pipi yangu. Iya. Mama, sorry mai. Ende undochinja. Pfeka. Ndipfeka mai. Mai ndotenga musha pangu pano. Kuti disturba kundibvisa appetite. Apa ndanga ndati kana ndasvika ndozvihira hangu ndakagara. Makadiko mwaramu. Mwaramu muri. Mai. Tarisa kupfeka kwakaita mukadzi uyu. Tarisa kupfeka kwakaita mukadzi uyu. Sere mai kwangu munongomusiya. Wamukadzi akafunda kane madigiri. Uya ane digiri here. Ane chinyi panyika pano. Wakapfeka zvakanaka wani mai. Iwe unotoshanda kauchitombondipe mari tasaone kokora nezinga rakabata nini ndiwe. Uyu Jason haana kana chaanogura pamushapa apa. Mazano muri kunetsawo kuti mai kani. Wachaira here mumba wapedza here kuchaira mumba. Chingonochinja zvenyu. Wapedza here kuchaira mumba. Mukadzi wangu kandaita ndamupfekedza zvanoda. Ndafa. Ana ndafa. Kundikanganisa. Ndakunyera. Saka yarera nani iwe. Hande. Kuda kunera nani. Namusa mudzoki pano. Anondishurira. Kundibvisa appetite. Appetite yangu yatopera. Apa makudonedza mabhanzi. Izvezvi wanga tarisa zingwa rangu ratonyana. Kundibvisa appetite yangu. Kupedza. Appetite yangu yakupera kuti ngawambomira kani. Wapfeke zvinhu zvakanaka. Ndikagumbuka inini gombo rinodonha rinonyunguduka. Inini handakutombosimbisawo kuti aiwa apusi wachuka katiripoka. Andonoziva mwanangu kuti iwewe neni takagara takadai. Takadaiwoka. Uyu mukadzi uyu handaimuraba ndaida uyu musikana wepakona papa wamuziva Janeti. Iye. Manje ichi chinoita ngekunyima kana chodika achipinda namuno chisimba kudai. Apo kusiya akadai namusa achaenda basi achaenda then nemandatombokupai mafuta ekokora kokora ndipako mwanangu iwe ukaona mukoma hako umutaurira kuti namai tasotana zvatopera asi mukoma manje gadzirisane nemukadzi muti ngapfeke dzakati aiwa ngadzokere kumanyika kana twakadare kana akasara asina zvinenge zvakatorongeka. Ona iti mwanangu waita wadzosa appetite yangu. Awa idzosera appetite.